uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu akati yenyu muzukuru wangu kanzi makadi mzukuru ndiri pazvangu wase makadi kwenyu mushe kurise kumbao kurise kumba kumba hakuna kumira zvakanaka icho kwadi vari kuda kundidimura musoro unogara kupi muzukuru ndinogara muwaterfalls upi waterfalls yakakura ndinogara muwaterfalls muna Malvin road yakagadzirwa yezvidii asi vangu iri hacksto padhuze negedhi tinoti rechi2 kubva kune 1 2 kokumusha ndokupi kumusha kwangu inini kuchivu nawe imba iyi imba yani iri kunetsa ikuoneka muchituna mabhokisi zvidhoma imba yani imba ndeyangu ini yakatengwa nani isu takatenga imba kuhighlands igore ripi makatenga imba kuhighlands tikange tiine imba kuhighfield kuglenview ini ndichiticha ndaitoticha ini maiticha murume wangu achisenza South Africa aita basa insurance maiticha magrade form 1 magrade 7 ndaiticha from grade 1 up to 5 tichidzokoredza alright sama tubainzi medemani ndainzi Miss Chanakira Madam Chanakira muna mwana makatoticha wakatobudirira kwazvo wakatoenda overseas vandombokufonera kuti medem vamwe vaitombonditengerawo hembe saka mairowa here kuchikoro wani mwana akanetsa kudhara tairova asi zvisiri zvekunyanya ndezvekungoti zviite kuti adzidze kana aine usimbi ari kuita zveusimbi kuti vabereki vauya vachizvikombureni vaikomburena kuti mwana uyo haasi kumbodzidza asi imimi muri kuita ndakatombotorwa kuministry of education ndanzi good teacher vakuru vacho vakauya vakagara muklasi ndichiticha saka chirungu totaura yes I am English speaker saka apa mukanzi basa retiching kudiwa mumwe tichi munokwanisa kuenda pazvinosofa ndinoenda kungoti ka age zvako age right saka chitudza yatinze nyaya iyi chiri kuitika pamba chiri kuitika pamba inini ndakati ndichibva kubasa basa rei zvandakaritaya ndakabva ndaofka market saka ndine retail yangu yandinotolojisa munhu market retail yokutengesa musika kunoti musika wholesale koya muretail panotoona mai moyo ndo vandakaisa ipapo kuzonokaona kuti vari reliable mukadzi akavimbika saka ni izvozvi ndichida izvi ndakazvaona kuti ini kufamba zvangu makumba ako makura makumba angu anongondinisa ndikati waiwari ndiise munhu kuti ndikwanise kungoti ndingoinheritawo pfuma yekuti ndinodya uko ndichirima payadi pamwe ndinorima zvokurima kochibage chiripo chibage zvakanyanya saka masaga mairi chibage 10 bags akatorwa naye magi ndio ndakanditi sekuti zvinhu zvangu ngazvidzoke zvakanaka akatora netipa yake vane tipa dzavo 4 magi ndiano iye ari kundishenetsa akuita sei sekuru uchibva kwauri kubva unongonzwa utwa mba muya makutoitwa noise munhu haumoni
ivo manje kana radoka vabva kumabasa avo vanouya nezvimatipa zvavo zveblack vouya vosvikoti pamba pangu voita zvinoitwa zvavo nevamwe maloja angu aripo nabamunashi unenge wakajoinana saka ndikushaya kuti zvakambobvepi uyu magi uyu akaromba sekuru imbakazviziva senti akaromba ku6 places dzaakaenda ndakazviziva nekuti ndaive ndini mwana womwana wangu inini anonzi Melinda. Saka Melinda yanga ine mukomana wake nemotikari yake. Melinda ndichamuoni zvako kuita asaingodai naiye magi. Mwana wangu ari kuZambia aitumira chikafu chinonzi chikafu. Muna vana ngani? Ndine vana 3 mwechete akafa sindisana netu vakawanda vasuku vese ndakavainihirita maoko mangu apo ndikavachengeta asi magi uyu akapindira pakutamba nemwana wangu musikana mwana womwana wangu mai vacho vakafa ndikasara ndichishengeta vana ivavo baba vacho vakamboenda kudhuze nekwaMutare. Murume nyari bizo? Murume wangu akashaya. Saka chiri kunyanya kuitika pamba apa chamawira kudare kwasekuru Kanengo. Chii zvamukuona nemasenyu because makaya pano makati sekuru ndikuona box ndikuona vanhu vachiti vada kudimbura musoro vada kuuraya. Iye magi wacho ndakamuona in reality ndichangosvika pavakanga vachibora madho kana mukasvika pasekuru ese akaiswa maburi echitatu funga vaida kuedza kuisa makiyi ekuti inini handikwanisi kuzoita enda. Ini ndabva kubasa musika kwangu ndakambonini what's happening ndichitarisa kuona maburi akaborwa madhozi ese kuti ndione munhu wandakaona ndiye magi yeyu wandakaona padho. Kana Mwari vanga vati ive exhibit nevadzimu vati ive exhibit yefoni ndikaona magi akapfeka checked dress akatarisa uko akafuratira imba ndikati chii chiri kumboitika magi haana kundidaira izvozvi nyange zvazvinouya zvinhu zvacho haadairi anoti zi musumwe chete waakadaira ndamutaura kuti saka kana zvakadai izvozvo izvi ndakupisa imba ino ndoinyangadisa nemasimba aMwari nemasimba emudzimu wangu ndopakataura kuti iwo hapasina imba iyoyi ndiri kuida ndikuda kutoitora nekuti iwo ibhanditi. Kuti bhanditi yekuita chii paimba yangu? Magi ndiani wenyu? Munhuwo zvake handimuziyeni. Muloja? Aiwa iye zvino hasisi muloja wangu akaita muloja kudhara ari chimusikana asi vaitamba nemwana womwana wangu. Saka akugara kumba ivavo? Aiwa agari ipapo. Ane murume ari so humble sekuru ane hunhu hwakaita sehwenyu asi haabvumirwi hamene kana kuti anongosiya angosendekedzwa here neduri iye anenge achitofamba nezvimwe zvirumewo zvisina nebasa rese. Ndakambodyiwa nemosikito kuisa uku kudyiwa vachinditeerera ini ndichitiza zvangu ndatobva kuchechi ndikati zvekudimbura musoro wangu aiwa ndikati hazviiti. Aita dadimbura musoro ndiani? Ivo vana magi netimu yake atoda kudimbura musoro kana vadimbura musoro ezerisama vaitaura vachini mushinzwa here kandi vaita zvokurota kuhope kuti izvozvo vaitaura ndichinzwa physically chaichai semasana toitaura kuti ndoda kukudimbura musoro namagi akanyatsotaura ndikati mhosva ndeyei makamboenda mapurisa kuti pane munhu ari kukuthreatenayo. Ndakaenda kumapurisa mapurisa akati right imi kana musingazomuoni isu tichamuona sei ndozvavakandiita asi ndakaenda papolice station yewaterfalls. Mapurisa akati sei? Akati kuzvino isu tinoti tikanyasvika tinoita sei
munhu wacho hatimuoni muoniwo tsvagai dzimwe means asi zvinhu zvinei zvichipinda mumba imomo unoizonzwa kuti sound yenyoka kuti ribbit uzonzwa kabata kana musilingi pozoti makonzo nezvimwe zvinenge zvinguti chikuri mumba imomo mudengo zvichema saka zvinhu izvi pazvinouya munozvinzwa sei? Tinongozvinzwa tinotozvinzwa zvichifamba mumba kunzwa kuti inenge saini yegonzo asi iyo inyoka kuita zimuripitira chairo. Saka munogara sei pamba? Unozogara zvenyasha kaingogara kati kana yandidya handibudi mumba mangu iwe ndiwo chabuda. Ko boxi ramangomboti ndakamboona boxi vakaveza vakati vezere kutanga kuti vaise inini ka muurayiwe rimwe rikazovezwa nehanzvadzi yacho ndo pandakamutaurira kuti ini naMwari wandinonamata haundiisi munyika. Saka izvona dzato 11 months chibokisi icho chachongochidaro kuti ndikati hamene zvaungaite pamwe imba ndoyaungadiko mapisisi but inini you can't win my soul. Handiurayiwi pasina sekuru ndakaita. Ko mhaka yacho imbori yei? Ndo zvandaimubvunza. Aingopindura bedzi kuti uri banditi. Banditi rei? Hayi ndakati kana nada pachiputukisa handifi. Kumba muri kugara nani? Ndinogara nemwana musikana. Mwana wenyu? Mwana wasisi wangu akafa ndikasara ndichivachengeta. Baba wake haasisinawo tete vacho vakafawo. Mumwe ainzi Stephen angari inspector wemotikari akafawo. Saka iye ndiye kusara ari ega nekamwe kanzvadzi. Ndokubva auya akauya achirwara. Alright. Saka muri kuti dambudziko ambuya rakubvisa kumba kuti muye kwasekuru Kanengo chii chiri kuitika? Ndopatonyatsonzwa chaipo baba. Izvozvo zvakadaro izvozvo zvinochema izvi zvipinda mumba. Ungatolerate here mwana kugara mumba makadaro? Aiwa azviiti. Asi ndaingosacrifice kuti ameno Kristu kunamata. Unamata chechipo? Inini takabarirwa Methodist. Saka izvozvo izvi ndanga ndakunamata apostori. Mapostori akutobve? Mapostori akungotiwo isatina zvatinoona. Saka mwana wenyu andozvoonawo futi here muzukuru wamugara naye pamba? Muvana wangu anozvinzwawo. Unonzwa chingoti ngatirarei. Kana Mwari vachiti imba ino ndeyedu, Mage akaromba nomwana wangu. Saka ari kudziva rasekoko. Sei mimi gogo muri kuti Mage akaromba nemuzukuru wenyu? Handiri kudaro kani kuti vakaenda kuwirisha neboyfriend yomwana wangu iyeye. Vakaenda kuwirisha vakanogara. Ndoko vakazouya vane zvinhu zvavo izvozvo. Vakauya vane zvii? Izvozvo zvinochema izvozvo. Zvichipinda pamba izvi? Zvichipinda pamba. Ivi muzukuru wenyu makambotaura naye here mukamuti kozvizva wakanotsvaka? Handinowo bwana. Haana kana kutombozouya hamene akangohaibaneta ari kwaari. Akauya ndeishashaka inuti iyoyo yaibviri. Saka alright. Saka sei mhosva muri kuipa pana Mage nezvinhu zviri kuitika mumba penyu? Ndinoisa pana Mage nekuti akataura ega nemuromo wake. Ndoda kukutorera imba iyoyo. Okay, ara kutora imba. Kanga akatopfeka hembe yakaita chekti. Akamira pavheranda. Kati ndoda kutokutorera imba iyoyo awigari. Ndotanga ndakudimura musoro. Kana ndakudimura musoro ndotora imba iyoyo nezvinhu zvese. Ende zvinhu zvese atora. Mama akati ngwanda zvindaine neproperty yangu. Akatora yese akutora. Saka pagara sofa ndoda pagara sofa pamba gara isu maloje we maloje ndine 3. Saka maloje andozvizwa wewe
Anozvinzwa serimwe refu racho iroro riri kutodhirana mari. Musuno wandati ndipe mari, vamwe vandipa tuhafu. Iro kana munobhadharisa mari pamunonetsa kagogo andimbonetsi ndikakuudzai mari yandinobhadharisa nayo. Nemi munonzwa sisi mumwe anobhadhara 20 because ndichitanga imba ina handinambotanga ndichibhadharisa. Ndakaita almost 5 years ndisingambobhadharisa ndasikatoni loja chiri magejaamwedzi. Mumwe ndinomubhadharisa 20 pamwedzi. Alvin maini ndikiri pane magetsi pane magetsi, mvura iripo yakanaka chaiyo. Mfombi mumwe ndinomubhadharisa 45. Ndakamutanga ndichimuita 60. Akati gogo vamwe vese muri kuwadzisa ubva ndazvomuita 45. Mumwe ndinomubhadharisa 30. Imari yakaipa. Vari vachatsa marooms mangani? Uyu we20 anoshandisa 1 room. Iye we45 akusvika 45 years anoshandisa 2 kakichini, tumakichini twemumotokosi. Uyu wandinoita 30 anoshandisa room 1. Vanhu vachitonetsa kuti vabvisei tiuyewo isu dzimba kwese uku dziri kudhura. Zvinevo kuti vabve vasukuru vangu, kune muzukuru wangu ari kumapasipoti akauya akavati bvisai zvinhu mobisa mari dzenyu dzasara zvenotisa hatitishandirai mobuda zvenyu. Tiri kutsvaga. Saka izvozvinhu izvi ndo zvaita kuti mutirege ndinobatsirwa nasekuru Kanengo vabvise zvinhu zvamuri kunzwa kunge nyoka. Ndingaite sei? Munin'ina wangu ari kunhinduko akatouya akatoti kana ngatimboendai kuna sekuru Kanengo taona muTV. Kuna amainini wangu munin'ina wamai akati musamboende kwana tsika mutanda uko nekumwe vesekuru kana endai kwasekuru Kanengo. Ndisingavazivi sekuru asinde padhuze. Ndauya kwatakaseta. Zvanenge yakareba zvakaita sei? Zvane kuti almost 9 months. Ndichitambudzai. Azvitambudzi. Asi kushinga ukati ukapfugama kudai wainzwa Kristu achitotaura newe uchinzwa ndakatoti Mwari kamoda kundiita muprofiti ndiite zvangu. Uchitonzwa Mwari achitaura newe iye ukanzwa izvozvo unoona iwe umwaya amwaya zvinhu zvinovava zvinorwadza zvokuti kana iye mwana ari kumba kutoshinga. Saka baba iye uyu wamuri kuti ndiye akanorumba nemuzukuru wenyu akambogara mumba penyu ipapo Magi? Akagara way back tisati tambonyanya kugarisa. Maigara kupi pautanga? Ipapo. Saka izvi achiri kuuya pamba here baba? Anouya every day. Every day? Achiti ende achidei? Achiuya kana apinda. Ana zvousiku ega zvemasikati zvepajenara. Aiwa zvousiku. Ndo anouya. Kana auya nezvinhu zvake izvozvo ndopa vanotora zvinhu zvese vachitora usiye zvimwe zvinhu inga zvinhu zvinge zvimakuni chikori mumba. Alright. Ende haurari unotorara uchitona mata. Handiti. Kuti pamwe unobvarurirwa vana vanhu. Sekuru gogo angabatsirike sei? Anobatsirika. Kufanira kunozvibvisa. Vatendera nemusoichina unozvibvisa zvinhu. Alright. Mwari vane nguva yavo. Fungai kuti sekuru ava handina kuvaziva nyika. Munin'ina wangu iye. Maini wangu vari tingangoti anonzi anganzi namagaya. Alright.
Sly Media TV, building bridges.